Kelvin Mhofu Ngoshi uyo wekuzviuraya nemuchetura mukoka-kola mazuva matatu apfuura ayo. Zviri kunzi mukomana ainge akazvironga hake zvekufa kwake. Nofunga apa aitofunga kuzviisira muchetura mukambucha. Kutamba zvangu. Well, pamaposts akevhi zviri kuratidza kuti pakange patove nenguva refu mukomana uyu achizvidya mumoyo. First post akanyora kuti, "Cheaters don't think cheating is wrong until they get cheated on." Then the next post yakanyora yechitu over ati, "Parufu rwangu mukaona anochema zvekudaro batai murove handina wandinowirirana naye zvekudaro." Hey, pane nyaya apa. Chero vanhu mukati, "Hey, people are going through a lot. Kuzviuraya it's a big no. That's being selfish, especially uine vana. Kusafungowo vasara vacho. Hongu upenyu unosvika pakurwadza. Yes, mukadzi akakufumura dhiri rekoo kubasa. Asi kufa was never an option and it's never an option. Vamwe tiri kutoshaya vanotida nekuti takashata. Imi munomhanyira kune vakanaka. Manje onai mave kuvafira. Nyika yakazara masingo iwe wofira mumwe munhu. Zvakaoma. Rombai muite mari yakawanda mufe. Vakadzi vakachimaster chigame ichi. Kana iri revenge, ngatichiiregei zvakwana nekuti varume vangapere." So hanzi Kevi akange ave nenguva achitretenwa kufumurwa dhiri iri since last year. Zvine chekuita nekuromba, kuchekeresa amai vake vakashaika. Saka zvakange zvave kumutevera. Kusvika mukadzi wake kudzi andofumura zvese kubasa. So Kevi paakaona izvi uye paakanzwa izvi, ndobva atya ndokuzviuraya. Or maybe imhepo dzekuurayisa amai vake dzakange dzave kumuteverawo hameno ende zvakaoma.